Ndimirire guys, ndikuya ndimirire. Nakutaura kuti Hi. Guys, mamkasi. Aho mukabo. Saka ndamborare. Tiri kwasuba kwa sunshine uko. Kandi eitso. Mamkasi guys, mamkasi. Saka ndanga ndiri kwa sunshine ndokwalandiri. Share life guys. Share life. Share the life. Apana volume ere guys. Volume iripo one. Apana ere volume. The volume is there. Volume iripo. Yes, Lucy, how are you? Yes, Baba, Tonde, Muno Angu, how are you? Mamkase, guys, mamkase. Saka munongo ziva okuti andi endeko varoi. Dinongo so show now. Pa mutuma blogger mchachano. Izo hapa ndikutoterera ka feedback. Kwanzi ka summary ameno mwari kupari mpane munhu ari kuzama kubuilda channel yake. Saka chibuilda channel yake ipapa. But wangu chibvisa ma pictures angu. You are trying to build a channel, yes, but you don't post my pictures because my picture anogona kurovesa necopyright usati watombotanga kuita kumonetize page rako zvinotozokunetsa kumonetize ona usaisa ma pictures evanhu iwe uchitry kubuilda ningekiri uchitry kubuilda page rako and it just narrate your stories without putting our pictures. Yes, you are putting beautiful pictures and what not, but unogona zorwa nemunhu necopyright nemunhu asiri nini and nemunhu asiri nini, right? Ndauya mangwanana nhasi chekutanga guys ndoda kutaura kuti kwanzi toda kudzingisa meli basa toda kuskata. Guys zviya zvakazo maitiudza tichangopinda muUK zviya zvokuti kwanzi tinoda kumudzingisa basa. Nhasi handisi kutoka, ndiri kutonyatso adresa ndichiseka ndichinakigwa one by one ndichinyatsotaura. I am not going to be silenced this time, guys. Ndakanyarara. In the midst of kunyarara, unonzi uri bholi. Ameno kuti wanouya wakambira pa tishiwa da bully wantiani. I've been minding my business in my corner
in my space. I don't even go zvekudaro kumalive evanhu ndichinokwira ndichitry zvangu kuavoida izvi. But still those people that are intimidated by you, they'll still find some ways, some things to say about you. Some witches will still come nezvinhu kwaiti nezvinhu zva 2014 and 13 akazondidai gore riya akazondidai gore riya akazondidai, things that they don't even have proof nazvo, zvinhu zvekunyepa, some things that I'm not even involved, ndaseka munoziva, that I'm not even involved, but as usual zita rangu rinonakidza kutaura. And makamboona kana uri umwe makamboona zvinounderstandwa chete nevanhu vari vanounderstanda zvandichataura apa. Anditi kune vanhu vekuti paunotaura kana kuti vakangokuona kana kungonzwa zita rako or just to see your picture they get intimidated. Your spirit unsettles their spirits, because your spirit, their spirit and your spirit are two different spirits. Dzino clasha and for some reasons why I don't know, but their spirit and your spirit they clash. So whenever paunodarika or whenever they see your picture or if it pops up your name, they see, they get unsettled, they get disturbed, and inini one wacho. Dini wani wacho kuti dino unsettler spirit dzavamwe vanhu. Dini wani wacho ano unsettler spirit dzavamwe vanhu. Right. For the longest of time, guys, munoziva panapa, we have been minding our own business. But let me repeat again this. Let me repeat again this. I am a blogger. Therefore, as a blogger, just like any other blogger, per Facebook there is no God. And not if a person comes ninya yake a prefer kuyana yokwa uri, you stand and say, vanonzwa vanoziva, they will stand and say, we are this table mani comment get more. Admin team, I hope you are in the comment section. I hope you are in the comment section. Moita muchita basa. Ita muchita basa admin. Ita muchibata basa admin. Ita muchibata basa. Musamire. Pani mkomena nduchagapa. Alright. I think it's this one. Where is it? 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 Right. I don't need backup. I don't need backup. Ndichamira ndiri one. I don't need backup. Guys, makambona pandogara ndichikudzati nditoriwo nhubu yakatiwandirwa nyasha munenge muchindi kutoseka. Anditika chekutanga I am here to challenge. Arikuti ndoda kumudzingisa basa I want to scatter home office. I'm giving you the green light. Do it. If you do it, don't do it. Tinoramba tichinetsana. Do it. Ndoda kuona. Wakatangirwa nevamwe kune vamwe vakatoenda before iwe vakatadza. Do it and see. This country haisi yenyika, haisi yemunhu inoi. Haisi yemunhu. What you think you can do to others, we can also do to you. Zvaunofunga kuti kuita vamwe, we can also do it to you the professional way. The professional way. Totanga kunetsana chimemedzana kumakoti ikoko. Ikoko kumakoti ikoko. I fear fuck off. I fear fuck off. Kana wakanitarisa. I fear fuck off. Kunyarara kurespecta vanhu. But in the midst of kunyarara, unotonzi ndinoda urikuzodai kubhula guys anomira apa tanzi ndabhuliwa ndiani. Anomira ndakabhuliwa namele apa taka kumvenge kwamunotaura. To my surprise, guys, I'm so shocked and surprised. What was happening kumvenge? I want to ask you what was happening kumvenge. Kune vanoziva who were there vasiri kuhakira. What was happening kumvenge? Chichaitika kumvenge.
chii chaitika kumvenge-mvenge? Mvenge-mvenge was a group like Mafira Kureva. People would send their stories to the admins would post. But pakaita nyonga kumvenge-mvenge was sometimes people would unenge une grudge nemunhu shamwari yako onyorera shamwari yako nyaya uri hide, and we would not verify, who would just post without verification, right? And vanhu vaitukana, hence everybody vakawonder were there in that group. It was the hottest group ever. Maifara mainakirwa maiombera maoko muriko every day. You would wake up and say, I want to go to naspa post kwa chi naspa post wa an, right? You were why are you not taking the blame yourself as well? Take accountability. So okay, I do agree with him. But vakawanda were affected ninyadza inyorwa ni vamwe vanhu vari mudhuze navo, right? Who were bringing the stories to the admins? Let's start from there. Who were bringing the stories to the admins? It was the audience. The same audience nasi imwe yacho inouchirira maoko yoti hey, kune vanhu vakavhiringwa, kune dzimba dzakaputsika, timbotipai dzimba dzakaputsika tidzizive. Tell us about those dzimba dzakaputsika, tiudzei nezvadzo, because we don't know. Mashaya nyaya hakuna. Now makunotsvaga zvinhu zvemvenge-venge ya 2016. Munarration yanga chitwa nemusikana uyu anga chidareta papeji pake anga chiti hanzi kwanzi kuri kutsvagwa musende ari kupi. Soon after mvenge-mvenge was gone, I remember me doing a live pano pa diaries. Musendo came here on this diaries. You guys, you can be witnesses. Musendo paitaura zvokuti ndaida kubatwa naumwe mai ndavashanyira kumba kwavo. We akataura kupi izvozvo? Pano pa diaries. The diaries. Isisiri mvenge-mvenge. Mvenge-mvenge yapera kudhara. Remember when mvenge-mvenge was done, we opened diaries, right? Takavhura diaries. Musendo was here. Akauya pano tichitamba naye pano pa diaries pano. Achitaura nyaya kuti ndakambofamba ndikadai ndichida kubatwa naumwe mai vachida kunirepa pano pa diaries. So why the hell are you bringing Musendo in this story? Muri kumunza papi? Muri kumudi? It happened. Depression yakaitika. Said depression ikungoitika izvozvi. Are you not telling me there are not people who are depressed right now with what is happening on social media? Are you telling me right now, are there no people that are being depressed right now with what is happening on social media? Zvamuri kuita pa social media, zvatiri kuita pa social media, hakuna vanhu vari depressed here? Hakuna here? Hakuna here vanhu vari depressed? Mapeji anonyora achikandwa zvinhu achidi vanhu, are they not depressed? Answer me there. Don't be hypocrites, guys. Answer me there. Musende is busy living a life uko. Ari kurarama life yake. How many people were destroyed by social media with these two witches? Vangani vakadestroy right now, vari kuchema vakapinda. Vangani vanhu vakajirwa mari naketi. Vanhu vangani right now vakapinda mudepression nemari dzema-COS vachizari kupinzwa muEngland right now vakajirwa mari. Ndine one sister, one yangu friend yangu inini, antika one friend yaka nanhasi adaire makoze munhu. Remember zvinhu zvemari izvi zvakaitika ndisisiri mugroup, guys. I was no longer in ndakudza ndikati ndakabviswa mugroup kukavhurwa rimwe zvikanzi uyu meli ari kudei muno mari yemunhu wake akadzosegwa. After ndadzoserwa mari yemunhu wangu ari kudei muno mugroup kukanovhurwa rimwe that I didn't aware of. I only got to know it vanje manje apa kuti kune mumwe munhu ari very close to me ane mari iripo asitapiwa kana senti nanhasi. Hakuna vanhu vangani vapinda vanhu vese vakajirwa mari havasi mudepression right now, simply because munotya kutukwa. Ndauya kuzokusimbisai vanhu, musavhunduke zizi rinofamba richita rine zvinhu zvinenge nyanga. Hadzisi nyanga dziya, hadzitungi, hadzisi nyanga. Andi muri kunzwa? Hadzisi nyanga. Everybody
everybody right now munhu wese nemumewo atoriwo toxic seni wacho kana kuti sani unombona shuwa people were toxic very toxic kwazi ei shuwa vanhu vakadestroyiwa. What are you doing on your zvauri kuita iwewe macomments aunenge uchisira vamwe vanhu zvaunenge uchiita iwewe vanhu vasi kupinda mudepression here? Ask yourself hamusi kupinda vanhu vasi kupinda here mudepression? Let's start from there. Vanhu vangani vapinda mudepression vachiti gwama live everyday vachitukwa everyday. Vakadzi vakuru vanonyavaidzwa vana mai mazoi makaona vachinyavaidzwa vachiita sei vanhu vachitiwa kunge vana vadiki nekuda kuti kwai panotyiwa mabhuli. Imi guys, come on guys, handina kuya pano kuzotuka. I'm just addressing ene tiri kufamba nenyaya mbijana kusora nedzo ndaituka masiriri. Nhasi ndiri kufamba nenyaya vanhu vangani kwamunenge muri kumapeji muchiti kuri kunakidza pachikandwa vanhu pachidini muchiroverera maoko. Hamusi kuti vanhu vasi kupinda mudepression here? Are you not putting people what are you doing kubvisa vanhu mudepression? Ndipei peji riri kubvisa vanhu mudepression. Tete Tilda, tipei mapeji ari kubvisa vanhu mudepression. Motipa mapeji ari kupinza vanhu mudepression. Ngatinyorei mucomment section, ngatitangei. Handidhipotwe chinhu, handina kuya nechikepe pano. Handina kuya nechikepe muno, handidhipotwe. Wotanga wadzikisa murume wangu basa tozondidhipotesa inini. Wotanga wadzikisa iye ndokuti ndidhipotwe. Wodhipotesa iye ndodhipotwaka. Otherwise unondhipotesa sei iwe? Iwe unotori ndotozvototaza kuti zvaundotaura utozviziva unondhipotesa sei? How are you going to deport me? For what? Uchiti kudi? What are your reasons? Uchiti kudi? Kuti akauya nekevisa akazobva akaenda kuita dependent nemurume wake saka toda kutomudi because ameno atora nyaya dzedu. Come on, that shallow in that pit. Who would listen to you? Who would listen to a maniac like you? Ndiani? Tisi kutaura vanhu vemakomedi so guys, hasitaura vanhu vemakomedi. Handina pano kuya kuzotuka, kune vakatozvizama izvi zvakaramba. Now ndiri kutokupa gwahedhe kuti tatione. Wajara kuvhundisira vana handivhunduke zvokumhanya. Sha even kuenda kuba kanzi kwai nhasi inda kuba ndogona kuenda willingly because ndinotori nekukugara kwakasiyana siyana. Uri kunzwa kunodedza ini ndikatonogara ndikatokontinue life akatoda ndichitofara ndiriko ndichitodakigwa ndaikoda man ndiripo ini kwanga kwandiri eni insipo yawacha. That's me. Eni insipo yawacha kwandiri nini. Guys, chokwadi chiripo ndechekuti zvazvinoita ndezvekudai. So guys, kuri kunzi usatore nyaya, unotora nyaya yedu. Kwaichi unotora nyaya dzedu uchidzita dzako. Kune vanofollowa pano handina munhu wandakambononokera kuseri kuti nai wedu we kani Jesu ndipe iwo I think it's item ndichikubloka Tracy anzi Tracy wesi kanbotsvaga comment ndikubloka ini ndombononoka here. Me anonoki right antimashona kuita utora. Handina munhu andonokera kuti naiwe uya nenyaya undivigirawo nyaya kuno kwandiri kudo kubring the story uyate nyaya munhu anochuza kuenda kwanoda ene nyaya ikauya kwandiri ini ndinotoitora sekutora. Let me repeat, sekutora kwamunoita nyaya dzameli dzinouya kwamuri. Musi unoyi makanga muchimhanya, hamusimi makanga muchimhanya here naDhumebi kuda makangano ndikurimind. Hamusimi here maiti Dhumebi mhanya uya Dhumebi shuwa here vane hepsi yechi. Dhumebi akandifonera nesuro guys. I was talking naDhumebi nesuro. She called me akati sisi ndogwadziwa ndaitukana nemi 3-2 ndaitukana taiwachisana tairwadzisana but vanhu vakutomhanya nazvo. Ndikati ndo social media ndo zvazvinoita. Rega tite run along nezvavari kutaura izvozvo. Kwavari varikutozvibelieve, they are believing themselves anti kuti zvakataurwa naDhumebi ndizvo. Saka let's believe that, let me run with that. Ndosaka mchana nchimhanya nazvo. She was hate akandifonera nezuro
after a very long time akandifonera ndati saka mukoma ndikati it's one of those things and ndatataka block saka ndaigokuonepi kuti ndikwanise kudai ndandisingakwanisi kuti handisi mashona. It was just a good call. It was a good call. Yakatofonera. That was a good call. Yakati takwandiri. Not to say kuti arida kuti friend yanga na udzoka mutore ndikana kuti no. But munhu wenyama anotoziva. She knows where we came from. Kwatakabva anokuziva. Anditi aingotaura zviri pamoyo pake. Kuti ndakurwadziwa manje ndichona vanhu zvandaitukana nemi ndichitaura nemi tiri kuzivana kwedu. I know akuna vanhu kuzivai kunge inini. But ndaitaura mukurwadzisana vanhu vakutomhanya nazvo ndikati that's social media for you. So if you wanna come and bully me, think again, guys. Kudhara ndokwamaita izvi, not now. Not now. Right now kana chinyarara ndini ndikuchiza kunyarara. Anditika ndofunga nezo ndakanga ndanzi nyarara musapindure musatobeta say because I don't see you, I don't see your lives. Ndotozoona ari ma update page. But I felt that moyo mangu, you know what? I'm not going to go there. And school again social media shouter. No, let me just go and address. Ndono taura. Kuti kwai unoda kudzikisa my work itatione vangani vakathreaten uchudza vangani vakapinza mu depression uchudza toda ku deportisa vakapinda mu depression. Do you think I'm that type inopinda mu depression kwai hendoda ku deposita banda kudi are you murimo munyika kunyika kwa uri weko kunyika kwa uri inga kana mshita ma live motara nishona wani utaridza kuti you are originally from Zimbabwe ndokwa munobva originally from Zimbabwe. Comment section ngatimbotaurirana ichokwadi. Munomhanya uko munenge muchiroverera maoko muchitiramba wakadzvanya. Modzoka uko moti yes ramba wakadzvanya. Ibhuli vanobhula toxic. Ndakubvunza imubvunzo wekuti vaiendesa nyaya kuma admins makuseni ega maadmin ndofakata 9 or 10 aifuma aine nyaya kana 4 5 vaadmin aipiwa nyaya nani? First question. Maadmins aipiwa nyaya nani? Chinonakidza maadmin aipiwa nyaya nemi vanhu comment section guys. Hakuna kuti admin azoziva nyaya yaitika ku London, oziva nyaya yaitika ku Africa, ku Harare, oziva nyaya yaitika ku America kana ku Canada kana kupi. Dzauya nemi. The same people right now vanenge vachiti kumvenge. Guys, stay there and be stuck in your mvenge. Antika ikoko. Ini chandinoziva ndakabvunza when I came here and we addressed about mvenge. Ndakatotaura kuti ndokumbira kuti muuye ndiudzei wese akaaffectwa buda pachena. Uya kuseri titaurirani akakandigwa nyaya dzake akatukwa akadini kana wakatukwa neadmin kutukana pachenyu zvinoitika ndipindiri but akatukwa naadmin oro handika few people came takatukwa isusu inini nyaya yakambokadanga iri yekunyepa we addressed it. So muri kuda kuramba muchiti vanhu ngavazidai imi vacho vari kuti mvenge makaitigwei budai mutaure takaitigwa zvakati makaitigwei imi vacho makaitigwei tiudzei tinzwe mvenge this makaitigwei. For all I know, Stacey Parker was very much close to Masiriri. Stacey Parker was very much close to Masiriri. Vachiwirirana vakatombobuda kumvenge vari two guys. Vakatombobuda vari two. Kana pane munhu anoziva Stacey Parker ndiye mukadzi uyu mai ava uyu Masiriri uyu. Vakawirirana iwe Masiriri kana chinyepa chindiri kunyepa. Ina ndinyepeka zvaunoita zvokuti no exaggerate. I don't exaggerate. I will say it as it is. You were very mukabuda kumvenge muri two imimi mukatikatombeda time musingatauri nesu muri two na Stacey Parker imi muchiwira. Stacey Parker was here in UK. Isingamuzivi but I would like to believe kuti iye Masiriri anomuziva because vanga vakazita ufriendship wakanyanyisa vari two. Stacey Parker I remember chita live tiri ku Africa that time ari kuno ma buildings ekunai ari kuno ku UK. Today wakuti Meli anga ari Stacey Parker haunzi kunyara. Haunziwo kuzvinyarira rafu Masiriri hauwe kunyara. Uchiziva chokwadi uchiya pa social media kuzodza vanhu nema unzi kunyara. Haunzi kunyara.
Were you not friends with Stacey Parker? Hamuna kubuda mesere na Stacey Parker mbenge mkainda mukazonokwana na Mega mukanokwana na Mega na Stacey Parker uyakazodzoka ave one ende angari mukomana sechi angari murume achinzi ndimakanika imi Stacey Parker ninga akazomba expose wamani abatwa achinzi ndimakanika kuno ku UK nasi moda kuuya moda you think you can bully me muchiti inini ari mu UK tida kumudzikisa ewe sit down UK haisiya mai vemunhu haisiye kuba kwemunhu muno munhu unobuda nemhosva dzako muno mhosva dzako ndodzinokuburisa muno kudhara kweka kwamainyingana ngati vavhundusirei tizoti chakazodai vokwata plus ina handikwatini handikwati ungati sure ungataura zvoti kwanzi meli ane hepisi iwe look at me ane hepisi kazodai akazoita hepisi ndikaudza izvozvo nemunhu iwe zvikurane kamwana kadikidiki karora nako kamwana kadikidiki kane marasta kamwana kakapinda nekevhisa muisland umu kauri kurara nako but uri kutaura kuti ariribeli ane hepisi murume ambelanizo hepisi wakambomuna unomuziva murume wangu kamuvhudume pakakuudza kuti indaitotuka sisiveri zvekuagwadzisa unoti kudi uchimhanya kuloud azi muromo kubaya wakatarisa unatsouti pane panogara hepisi pano ruva rashe hanzi why is Sibeli catching the blade for all the admins ndini when I decided to close that ndenge ndini ndakatoudza admin kuti admin team inini ndakuvhara group antika because we can see kuti vanhu now group rari kutukana like nyaya idzi takagara taita mistake from the word go kuti taingopiwa iya chiposta taifawa kuti munhu amire nenyaya yake takatoita mistake let's close down this group handiwana ndakuvhara group kana tichida movhura rimwe kana kuti ndakuenda ndosiya negroup kana makatozvitarisa ndakatosiya group kana makazvitarisa muchiri kurangarira I left inini ndikatosiya group ririko then I went back but account yakavhura nditenga iri yangu then I went back and said guys you know what ndoko kwatanga kuti vanhu vakasata mapages vega mune makuta page rake handimaona we can have our pages but just for everything that happened I'll go kune vanhu semunhu akavhura page andika semuridzi angari muridzi wevhengevhenge I'll just go and apologize to everyone for everything chakaitika pano vhengevhenge was just like Mafira Kureva. It was just like Mafira Kureva guys ndobva nawo uya ndikati wedwe takanga tichiti tiri kutamba kumvengevhenge taifunga tiri kufara tiri kudai in the process taipiwa nyaya dzavanu tisinga verify taingokanda dzimwe nyaya dzanga dzedzekunyepa dzimwe nyaya dzakadisturba dzimwe nyaya dzakadai I am very sorry I am here to take accountability for myself and all the admins semunhu akavhura I took responsibility several times not once several times not once ndo zvakunzi nhasi toda wakanga uchizoda kwaka at some point Masiriri was an admin there hanzi ndaimudza nyaya dzangu dzoburiswa onopa magosti otomudza nyaya dzangu oburisa nyaya dzako waindiudza nyaya dzako ndiri vatete vako ere waindiudza ndeukama newe handiwo wakati waindaikuudza dzako waindaikuudza dzangu nyaya chichema kuti marriage yangu saka taiudza rakaburitsa ka zvandaikuudza ini ndakaburitsawo kazvako saka what's wrong with that Sasha ndataura panapa baba wangu kana usina waninzwisisa she just came for peace we are not friends we are not close she came for peace and the peace we have ungati hanzi ndinoudza mbatimbozati guys ka zvimwe zvinhu soka ungati kwa ndinanoudza meli nyaya dzangu ndiri vatete vako ini wazaiyo anti wazaiyo anti ungatomira kuti vakazi vanza nyaya dzangu iwe dzangu dzandaikuudza ndokati ndaikuudza kuti ndaichemera kuti kunhu zvazvinomira zvakanaka kumba ndaikuudza chiudza vanhu kakuti vaichema ivava vachichemera mereji vachiti hazvinomira zvakanaka ndiri kuhurigwa lavhu ndiri kuhurigwa kani chiudza kava ndinga ndodza ndogara chitora ndoga pano nchivaudza wani vaudze zvevanhu vaudze I know where to draw the line I know where to draw the line
handina munhu wandobhula because handiende kumaplatform kwevani. Handina kumbobaya live pano. Since guys makaguma kuona ridi ndichibaya live ndiri kubayira munhu live pano. Ndo ivava vakadzi ava ndo vandabayira. Chikokiyana ungataura zvoti hanzi murume wangu ane hips. Hauwi kuzvinyarira naye Keti. Iwe une mwana chocolate, strawberry, banana, vana vako vanonyara newe unotuka vakadzi kuti ngoma. Alright, unoti ndiri ngoma in race, ndiri ngoma anditika ndiri ngoma. Iwo kazvara Zimke zvinonakidza. Iwo kazvara une vana vekuti vanonyara newe neunhu hwako anditi. Urukunza, you brought cases upon your life nezvinhu zvako. Look at your kids. Look at your kids. Umwe anenge ane autism. Umwe aritonyara nevanoramba musoro vanotoramba kana kuti mai vedu ndeava. Mwana anotumirwa manudzo amai kunzi mai vako ichi chinhu chamai vako ichi. Vana bhudhi vako vanotumirwa chinhu chamai kunzi ichi chinhu chasisi venyu ichi. Then you stand there and say vakadzi ngoma zingoma harina chibereko. Handina chibereko changu ndakatochitsenga ndikachimedza. Uri kunzwa? But handina front neback ina Faso Africa yangu. It's not on internet. It's not on internet. And that I'm proud of myself. Ndinoudzwa nemunhu anodanana nevana vadiki mabhenteni zviri kudanana nekamwana kabhenteni kadiki wotaura kuti hanzi zimai rikazodai girl ndine one murume wandinaye wandatochembedza ndachichembera kai ndiri momba mangu neye murume nehepsi yedu tichikwenya nemugoti kumusana kana yovava tiri momba medu. Iwe uri kumbeya uchitsvaga wani wakaba una kuburitsa here vibrator unozvitokonya nevibrator kutokonya kuzvitokonya. Then you tell me kuti dai melaka unorwadziwa nevanhu vanenge vane mamarriage edu enemai. Mamarriage edu echinherere nemai anotokurwadza. You want me to be like you. Ndoda kuti undituke 365. I want to see kuti ndoda kudonha chadonha zisere chadonha gumbere. Ndoda kuti utaure wedre kuti ngoma every day. Anditika daily doubt uritaura. Ndoda kuti unyatsokuona kuti no one is bothered and shaken by what you say. Anditika bitch because you don't know me. You don't know me. Vibrator. Kune kuri kuzvitokonya ikoko nevibrator. Saka unenge uchinakirwa here naiwe Kechina? Unenge uchinakirwa here? Unenge uchitochema unenge uchitokoirire zvakaoma. Come educate us, please. We want to know more about the vibrator, the pink vibrator that we saw. Don't mirapa. Guys, zvosekesa mbavha yakawanda mugomo so kuti zvosekesa so anmona kuti zvinosekesa so une murume wanga une murume wako ukanozva ukanohura kuuya nechihure chine prufu kuuya neprufu yechihure kuuya nemwana mutema muvana mukati mevana varungu ndiongamirapo yochudza vakadzi kuti muri ngomwa. Iwe look at yourself, zvivheneke, introspect and see. Introspect and see. Ndiongamirapo yochudza vakadzi kuti ngomwa iwe wakaleta proof kuuya zvine evidence kuuya nemunhu asika zvakaoma. Ndiongamirapo chitika vakadziwe kuti ngomwa vakadzi vamwe vachiroverera maoko kuti yes kwai tikutuka meli chete kuti ngomwa hatisi kutuka mumwe tikutuka meli. Mwana wangu amumzivi here? Alright, ngatifambei nekuti ndiri ngomwa anditi munokanda masters mochiroverera maoko achituka vakadzi vari ngoma pakati penyu kudzimba dzenyu kumafamilies enyu kune vanin'ina venyu
munana sisi venyu, mune hama dzenyu dzimwe dziri padhuze neni, dziri kutoda, dziri kuchema everyday vachinamata mugomo 40 days vachitsvaga vana. Tine vamwe vatinavo pano paDiaries vakabuda vakanyora mabhuku vakabuda nematestimony kuti ini ndakatozvarwa ndisina chibereko. Ndakatozvarwa ndisina chibereko. Akabuda mudumbu ramai vake akadaro asina chibereko. Vamwe vari kudya kusure kwehuku. Guys, I shared my story with you. Ndichitsvaga mwana. Ndakakuudzai pano, hapana munhu asingazivi story yangu pano, kuti ndakadya nezvinoyera guys. Ndikaenda nekumakomo ndikakuudzai madzimai partners team Diaries knows. Ndikati ndakafemba guys, hakuna munhu asina peace of mind anonetseka kunge munhu ari kutsvaga mwana. Then you stand there and you tell ladies that you ngoma zvibereko zvakadliwa vakamedza zvibereko zvavo. Ndakupindura zvakare. Now I'm coming back again and say, Ikechina, ndokumbira uye nemadhaka umbe zvibereko imi Mwari Kechina masomera, Mwari ravhunesisa urombe. Ndachikumbira vana Mwari vaviri imimi, uyai muzuva ranhasi burukai Jehovha naJehovha 2 zvisemi godhi zvimwari, burukai muuye nezvibereko muise apa. Vakadzi vari kuchema imi vana Mwari, uyai nezvibereko. Vakadzi vanonge chimwe nechimwe, chimwe chachaitawo vana vake 4, umwe waitawo vana vake 2, umwe waitawo vana vake 5, nokuti munhu ane umwani mwana ingomwaka andika voitawo 5, chero vakasiyana zvavo mitupo, chero vakabuda zvakasiyana-siyana. Ndati vana Mwari 2 ravhunesisa urombe muri Mwari, Kechina masomera muri Mwari. Takumbirawo kuti muite zvibereko vana Mwari vedu, uyai nazvo muisa pa vakadzi vanonge. Uyai nazvo muunganidze apa. Vakadzi vese vari kushushikana, vari kufamba vanonge mumwe nemumwe chake. Uyai. Isai waridzai, handi ndimi vana Mwari. Ndimi munopa. Ndimi munotora. Handizvo here. Ndimi munopa, ndimi munotora. Kechina masiriri, ndimi munopa vanhu vana Mwari vana, ndimi munotora. Chimbopaiwo vanhu izvo zviumbai. Vakadzi vese vasina vana apa mucomment section, mirai vari kuuya nazvo zvibereko. Mumwe nemumwe onyora chake, atora chake onoita vana. My business people, you guys, you claim you've got money. You are business people, but you find time kuya pa social media kuzo addressa vana meli zvavo, ngoma zvadzo dzisina basa, vanhu vasina mari. Vanhu vasina kana mari. Ndo vamunouya kuzokuta usiku ndakavata ndakatovata kwangu ndisina kutomutsa chinzi zuva ari life ndakavata kana kutoziva kuti ndiri kuitwa life. Mistake yamunoita ndiyo iyi vana Cheli, mukasvika panzvimbo nyararai, amugonudzikama. Stepfather vevana vako ivibrator, ndo stepfather vavo. Vibrator is the stepfather. Now une mwana akura, Brandon, who is 19, a very handsome guy boy, handi who's 1920. Ndinonzwa kurwadziwa ndikatarisa mwana uyo, because mwana ndadza kuti ona atori reserved. Yeah, mwana ari reserved. But right now uri kujola nemunhu wezera nemwana wako. Saka mwana afa kuti stepfather anofa kuti dedere kuchikomana chiya. Afa kuti dedere kuchikomana ndine zita rekeyo ndati scatter me, you will see how far I will go. Hanti watini unotaura kuti ndiri evil. Mira kaone. Ketina. Ketile. Unidze matoto. Unidze kuchura kwa huku. Masiri. Kukunyarara vasikana, I respected you because muri vana mamoyo. I respected you because ndaiti muri vana mamoyo umwe mukoma momuningina, but you are nonsense. You find pleasure kuti vanhu vaseke, vanhu vafare, vanachi imi munenge muchiomberera maoko guys. Eyeshuwa ramba wakadzvanya tsika ipapo uzodai.
saka wamwe makambona akambofa nokuikwai watukwa ndiye vakatadzako kamucheche vakamitei makore mangani, and she came out blooming. Ndo zvinorwadza, ndo zvinorwadza. Hakuna wamunoda ini, hakuna wamunoda masocialists aine upenyu hwenyu mahombai. Hakuna wavanoda vanhu ava, hakuna. Association yavo association yewitchcraft chete, vari kuwirirana pauroyi hwavo chete. Wavanowirirana naye wavanoda cheche hapana, wavanoda che hapana. Chero zvikaita mwedzi vachitaura everyday, dauti vataura everyday kuti ngomwa rakadla rakaisa mufiriji rakadi, ndakatochitora changu kuchibvisa kukudubura kuchitsenga ndikachimedza. Ini senior bachelor wengomwa ndini kutaura pano. Hanzi patinotaura havangutaura kudai. Pandinotaura inini guys, you have to worship the ground when I speak, you two idiots. You worship the ground that I walk in, because ndiri boss venyu imi muri tu. Mukaona everyday mchisumuka kuti meli makandikwanisa panyaya dzenyu mega, simply because mumwe munauya akati ndokumbira platform makandikwanisa panyaya dzenyu mega. Ndakakwana papini? Where do I fit in? Where do I fit in? Makandikwanisa regai ndikwane. Team Diaries, sorry, let me stand up for myself. I know I've disappointed a lot of people, including my own husband. And never kawanda, but andisi kutuka ndikuadresa chiregai nditukwe, regai ndichitaura, regai nditukwe. Kana zvizvo zvikuita kuti kana zvizvo zvikuita after this vapedza kutuka 365 kana kuti 755 kana kuti 1000 and what, andika vafile kuti now that void ravanaro it has been fulfilled, ndikuvapa green light, go ahead. Now to meet 1050 days muchitoka. Muchituka. Une mwana msikana, ndo panonati hauna basa nevana vako. Hauna basa nevana vako. Chaunotaura nemuromo wako chine simba. You bring cases upon your own children when you stand there and insult women. Kuti muri nkoma, you've got a girl child, une a beautiful daughter in your house, in your home. You stand there, unotukisa vana. You see vana vachipostwa kwese vachitini. Nekuda kwe na mai vasina hunu. Mai vasina hunu. Unotukisa vana, ndiro rwadziwa dzimunguva vana vachipostwa kupi vachipostwa, but vari kukupa the taste of your own medicine, because unoita the same thing. Unotuka vana vevanhu, unotaura ma HIV status evanhu, unotaura chino chevanhu, kupinga kwevanhu, but iwe hauzvioni. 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 Unotaura nyaya dzevanhu, zvauri iwewe ndo zvaunotuka vanhu nazvo. Unotuka vanhu nezviri mauri iwe ndo zvaunotuka navanhu nazvo. Aiwa chibereko chacho chakafanana nechako Ketina handichidi. Aiwa hangachigare zvacho. Kana chakafanana nechako aiwa kana handichidi. Ende zvechokwadi paunotaura handitauri, because we are not in the same bracket. Zvechokwadi paunotaura is true, handitauri, because kana chakafanana nechako aiwa handichidi. Ngachigare zvacho. Ngachigare zvacho. Ngachigare zvacho. Chako chokungoti kudai so mwana puhlu, kungodai so pabuda mukedha, pabuda muIndia, pabuda muChina, pabuda aiwa ngachigare zvacho shemu. Gara hako rega hangu ndite ngoma inozvifarigwa. Ndiri ngoma iri kuzvifarigwa iri kumba kwayo naini. Ngoma ya makamboiona wechinda kumudzimba dzavanhu kunokumbira chikafu. Iyo ngoma iyo ina makambowawo nchiti ende makambowawo. Ndipe mwana wako Brandon ndirare ndikutadza kuti ndokuzvarira vasukuru tu Ketina. Ndipe Brandon ndirare naye. Ndikutaridze kuti asada svika menopause kuti ndokuzvarira vasukuru vaviri. Ndipe. Masiriri ndiwo ngatomira wapo. Iwewe nezera rako uchitotaura tanzi shuwa singomwariya vakadzi vakazidai. Masiriri. Masiriri haunzi kunyara. Masiriri haunzi kunyara. Handisi munhu ari brutal zvamunoita. Handisi munhu ari fel. Ndikufambira here vana vako Masiriri? Ndifambe here vana vako? I am not like you, therefore I am not going to involve kids. But zvekutaura zvakawanda ndinazvo. Shakira mwana wehanzvadzi yaMeli, you saw my brothers.
You saw, my brothers. The other one is 36, 37. The other one is 36. You saw them. Mwana wa brother Emily, watopinda omba kwedu iwe. Watuona shokumba kwedu. Watopinda wakatuona shokumba kwedu katuona. Ndiye, mama brother, information that comes from people. So zvaunotaurirwa iwe vanhu vanoenda dzimwe information dzako dzechokwadi dzimwe dzekunyepa. Ndo zvautomhanya zvokutobaya the whole life uchitaura. I will respect your children. Hauna ndataura ngati hapuna masocialites maiti tivakamhanya neupenyu hwavo. Madam boss tiza ine upenyu hwenyu. Havakudii vana vari kutsvaga nyaya because havana content haiko. Paribe zero content. If they don't come here and talk about people and insult Meli and insult this one or this one or this one, hakuna content. Content hasiko. Hasiko. Ashiko. Chero ngoma ikaita ngoma nhasi. Kana kuti chi chokwadi izve zvaaffecta imi papi maaffectwa neimi. Ndakakudzai kusera ndingati I am 1,000 times a better person, better mother than you guys. Ndakakudzai what? And I still stand on those words. Hatuinje lauda kazvoda kuoneregwa chilauda achiti hey ukazodai kana pane varoi unga top 3 yangu yevaroi vekubva pa social media. Number 1 Masiriri, number 2 iye Ikechida wechida wasingagezi uyu, number 3 achira initi nditori kuzvinamba 10 15 uko. Tara zvekwamwari chaiko. Zvekwamwari chaiko. Because I know where to draw the line. Yes, ndiri munhu nyama, I'm not perfect. I make mistakes. But amundione nya amuoni nchibaya malive kutoka vanhu pano every day. Kwake china pamunomhanya muchinozara muri kuziva kuti kuri kubvarwa munhu. Every day makamboya muchizara pana papachinzi pari kubvarwa munhu. Makambomhanyiza muchiya muchizara pano muchiona kuti pari kubvarwa munhu pano. How many times muchienda kwake china muchinobvarwa vanhu vakasiyana every day. She's always right. Ndiye angori right every time. Ndiye anongove right every time. You need domestos, jik, vim. Kukwesha fungwa dzenyu. Mokwesha fungwa dzenyu. Dzifunge zviri straight. Because mafungiro enyu akacheyama. Akabenda. Masiriri. Unotaura ranzi kwai ndakauya kwaichi kwai ndakauya ku UK vakanditira petition. Haunzi kunyara naiwe mukadziwe. Haunzi kunyara. Ndosaka ndingati vanhu vanonyepa ava guys. Taridzwaiwo petition mediwe. Taridzwaiwo petition. Why can't you demand for petition? Hanti kana iripo munoiona. Kwai Meli akanditangira ini a whole me a whole ugly lady, a barren woman like me. Ndokubva ndagara pasi. Ndokutora ameno kuti billion bepe ndochi ameno. Ndokuta petition ini. Yekuti ngatinyorerei kuti Loveness isapinde muno. Are you okay, bitch? Are you okay in your mind? Ndotomboziva kuti petition inoitwa sei. Do I know how it's done? Musuna tasingatoita petition yevana vekukawadzana guys. Ndikati kune mumwe munhu anogona kuita petition ngatitirewo. Ini ndokukuitira guys. Ndokukuitira petition ini kuti usapinde muno. Was I even know that you were here? Was I even know kuti you were here? Iwe ndakudza ngati une nyaya dzako unfinished business. Ndofunga nabhune hanzvadzi yangu. Kwa inokundikwanisa papi? Pedza, do you know kuti ndakatoshamisika ndichitonzwa kuti iwe kundi involve? I'm like, inini? Kwa ndataura nezvake kupi? Rini? But unoza kuchijustify sometimes akubetseri. I just kept quiet. Ndakangonyarara. Ini ndakubva ndatotora kunogara pasi ndakuita petition kuti Loveness ngaadzingwe. Ini ndakauya zuro uno ndodzingisa iwe mu-American mu-UK. Does it make sense to you? Zvino make sense? Ndokumbura kubvunza comment section guys. Aripo here musatyenyu. Aripo here akaona petition akasaina petition. Ndokumbura uise ruoko. Akaona petition yake kungo chera sina kusaina yakangopfura nemaoko make petition yacho yoyo. Hantika kuchinzi kune petition yanyogwa yaMasiriri kuti asapinde. Ndokumbira kuti angoisa ruoko. Angoisa ruoko kuti ndini hangu. Ndini zvangu. Aripo here. Aripo here. You lie, blatant lie, red lie, kunyepa.
just to entertain people nekunyepa kuti ngatoda kumuvengesa. Well, andivengwe nemunhu wese wangu, at the same time handidiwe nemunhu wese handisi mari. Ndine vanotondida zvekutodaro, vanotomira neni zvekutodaro, ndoita vanondivenga zvekutodaro, vekuti akandondiona ndingachitodera afairi zvekutodaro, ndovaziva muvarimo mukomenzation ndotovaona ndovaziva. It's not like I don't know. The same applies to you. Une vanokuvenga zvekutodaro, une vanotokuda zvekutodaro mese. Ini ndokunonyora kone makamba iwo guys kana kungopfura nomoko uchinzwa petition mango iona one masiso kudai makamba ionawo. Makamba ionawo. Munosekerera guys, mirai apa antikwaita munhu asiri strong achadonha akafa makunyora ma rest in peace, ndopa muchaona comment section muchisekerera muchirovera maoko when she's insulting people every given opportunity. Kungobaya live hakuna chimwe chinotaurwa inyaya dzevanhu chete. Ndiudzei pamakamboona achibaya live achitaura nyaya dzavo. Ndipe iwo pamakamboona one time achibaya live kuti nhasina ngoya timbotaura nyaya dzedu tingoseka pano. We are not talking about people ndepapi. Panobayiwa munozara because pari kutukwa munhu. Kuita mamonaki nemamonaki emabhegi ezvituko zvokutuka vanhu kuti nhasi ndotuka nini. Kuita line. Koiko kuita syndicate. Kuita kubatana kudai kotituke ika 1-1. Why muchida kubatana? Dituke 1-1. Why muchida kuita combination? Why muchida kuita get together kana makuda kutuka meli? Why musingandituki 1-1? Why musingandituki 1-1? Hamu kunyara shua. Kechina. Ndoda kuriposta picture rako manje apa. Iwe wakabuda wakapfeka wakaita kunge chidhori cheslagi. Wakapfeka kapenti kane malesi keblack so kekumaraba start uko. Neka bra black nemaraba start uchita kunge munhu ari kwakitsi yatota uko. Iwe. Ndiongamira apo iwe. Woti avatauri badiri kutaura ava iwe. Usagone choice of a penti yekutenga penti chayo hauna. You. Asi chokwadi kana ndiwo ndopenga sometimes papo ndobvumba guys ndotopenga ininika ndini munhu anotopenga chaiko ndini munhu anopenga guys. Imimi mese munenge muchiroverera mako guys what do you expect from munhu anoudza mai vake kuti mai muri muroyini makauraya mbuya achipo Facebook, mai wangu kani, my mom, rest in peace, my mother, my hero. Ndinowa kuti ndikakufunga iso ndo wamwe wangu chitsemuka. Musoro ndeve ndiri kumushanchirwa hondo dzamai vangu. More than 20 years ago. More than 20 years ago ndairwa hondo dzamai vangu. Umwana kumira kudaiso kuti mai muri muroyini, munoroya maimi, muri muroyi, muri hure maimi, maiti pa Facebook. Your own mom. Your own mom. I wish if my mom was here. I don't know tindaiva itirei guys. She went too early. Mamwe vakapiwa zvavo maropafadze kuti unosvika pazera rekuchembera iro riya kuita 40 years kuita 48 una mai. Hautauri na mai yako. Hautauri unotuka mai yako. Wozoda kuuya uchida kugadzisa kuudza vamwe vanhu saka ndinga expecta ini ndito expecta kuti ndatondiudza kuti ndirimbwa nditori muroyi ndiri hure ndiri ngomwa ndiri muro anofa kutondiudza izvozvo because mai vake chayakavadi muchiona ini akavaita sei kechino akavadi the reason why achirwadziwa zvokunotuka vana mai vevamwe vanhu vakanaka vana mai vamwe vanhu kuti tinotoemva kuti ish dei ndina mai vangu my mother was a prayer warrior uyu mukadzi uyu ane zidzo kuza ndinamatigwa nevabereki vake dei varipona dei ndiri kure dopenyu because dei ndinamatigwa coverage yamai dei ndinamatigwa nevabereki vangu ndo vanenge achinopinda achinoataka because she wishes to be like those people. Anotodawo kuti dei nezvinoitigwa ningi nevabereki vake dei ndanichitigwawo the same. Mina mati adopiwa anotoziva kuti kune coverage yamai. Unowana coverage yamai sei uchituka mai yako? Unowana coverage sei yamai uchiudza mai kuti mai makauraya ningi iko zvino mai vako vanotukwa nemunhu wese kunzi vakauraya munhu vakauraya mbuya achipo ngozi yambuya achipo ndiri kukunetsa iwe kechina vachitukwa
nekuda kwemashoko ako wakataura uchidza mai yako chero mai vangu rikaita benzi ndichavatuka kuseri ndichavaprotecta pafacebook ndichavatuka kuseri ndichavaprotecta kungoti ndosaka muchana handigone kutuka mai vavaini handigone kutuka gogomusaladi chero zvikaita sei chero zvodini ndakavatarisana ndine ndichitongonawo madhafiga I can't raise shama muromo wangu chero vakandidziva ndikuda chindituka vavai ndidaireni hanimona handitodaire because ndinototi ende vamwe vanhu vane ropafadzo vane laki kusvikira nenguva ino vana mai vavo vari vapenyu umwe ndo panenge achibuda achitukirira mai kuita live nevanhu 4000 achiparadza mai vake handirambi kuti vari toxic mothers. Yes, they are there but I would never come and address my own mom pasocial media ndichivaudza zvokuti munoroya makadlambuya achipo pasere vanhu. I will never. Ndovatukira kuseri. Wapedza wozouya wotanga kutaura kuti mama ndokuendesa wakati mama ndodi vangagodi vari mai vanongotevererawo but wakapara ngozi mumwoyo mavo mune ngozi mai vaya mune bundu rezvawakavaita uchivanyadza mberi pevanhu vese ende ucharamba you keep on sleeping naked on social media. Ucharamba uchingotuka vanhu everyday uchingopenga tichikuroverera maoko tichakuroverera maoko ivo zvinoda paunenge uchiti melika ndoda nhasi ndoda kutsvaga I'm going to create a ghost today paunenge uchinituka ndichikandira masters neghost uchiti melingomwa ndichikanda masters nokuti uri rombe remasters epafacebook. Handituke munhu mukuru handina kukudzwa nenzira iyo nevabereki vangu ini. The same way I'm raising my children here. Vangu vana vandinawo pano handiva raise nekuudza kuti pindurai vana kutukai vana kuru nesocial media accounts chako havana. That's the way I'm raising my children. Not now. Kuparira vana ngozi. Kuparira vana sekuru dotonyava yangozi. Vanotonyara. Baba vava ndinounzwa zvangu kuva sekudhotoya vanya kuva respecta chaiko. Hauvaoni ndifunga vakatokana pasocial media ndifunga kuti vachipo ini vakatiza ndikuda kwezigadziri rechina iri remazha yekutangira pakati nemusoro ini wanjenjemera manje wokutoona Keti wakango wakashata wangu takangofanana wakashata ina yangu ndakastopa kubleacha and this skin yangu original settings antika kwandakadzokera kunaka maini hamuna kuita unge chimandiwo nerefi chindofa neko kabhodhi kaya kuita kunge Jack Chan ukatoona uchizvibika rendo wakukunyarira neichicho chawakahoisa apa guys pane chakaona migwapa pane chakazomogwa chikanamigwa chikaiswa pamusoro penhingi koita kunge zvakaoma pane zvino zvekubora kumeso izvi nokubora zvoda vanhu vanogeza. Thank you Lucinda. Zvinoda vanhu vanogeza zvekubora kumeso uchisa earring izvi hazvidi munhu asingageza anongozora mafuta oinda zvoda munhu anogeza. Iwe you Kechina ndiongamirapo vana Meli iwe. I feel pity for Doreen. Doreen ari paJoburg apa. Ari kuti mwana anobuda nepasocial media vediwe akatakura umwe mwana mumaoko umwe mwana achimhanya. You claim tine mari handika yes mufamily munogona kusema musingawirirani muri vane munhu wani but chero ndikaona mwana mai vangu achitambura zvokuti vana pane mutoni mwana wani umanitorarama nedisability papa ndikazoona kuti handiwirirani namacho but I will do it for the kids because vana vaya vana vako. Kechina, let me educate you life because you don't know life. Vana vaya vana vako urukunzwa. I would never see chira ndikaita squabu before akaita saine mnin'ina wangu but ane mwana nedisability ane mwana vadiki vasina chavanoziva handimuzomufinda kamurega achifamba panze apa
nevana achivata paza uya pasocial media kuzopemha mari nchichiti kwai ndiri mbinga ini nemota dzatotora kuno kana ndinotora mota izvizvini Range Rover mangwana ndogona kufamba ndine kuno credit score yangu iri right ka ndinotora mangwana kuno kumota nomutona ndaane mota panapa ndodzichinjanisa unoudza mabora ngoma madinga ari kuAfrica ko ndoone ngochudza asingazivi ndoone ngochudza izvo kuti kwai mota rikazodaidza unongochinja mandira zvochina muno. I will never. Vanosvika pakubatsirwa necommunity. Mwana wamai ako anobatsirwa necommunity. Kubatsirwa necommunity. Iwe uripo chishanzi ndine mbinga, ndine beauty salon. Iwe, ndaive nesalon. I used to own a salon. Handite zvemusoro. But to those vanove padiaries, you know. I used to have a salon. Mozviziva mese ndakakudza mapicture kwakudhara ko ariko. I used to own a salon. Musalon ampinde vanhu every day wangu. Hamupinde vanhu every day munogona pedza 2 days musaluni musina munhu yakana kuzogerwa kati mari yaunongochipembedza kuti he ndine mari he ndine chii he ndine what he ndine ipi yekuti munhu anenge apinda nhasi mumbonosora makaka muri paFacebook muchivaraidza mangwana kozoya mume modai ndo zvaunongochita ndo zvaungoya uchitobreaka kuti he ndine mari inga unongogara mucancelors one uri kuringorenovheta mucancelors one wakangofanana nesu kuno kuti toriwo mumacancel house indaka kumavillage ke tinotenga yo house kuvillage house kumavillage kuna anogara nemari orinovheta katoza kuti haiwa zvaendwa mota dzekuti tinongonotora ndodzaungoyochudza vanhu paFacebook apa kuti ndazotora mota ndazodai paFacebook apa kuno kuUK kuno kuIreland Betho ibva pano hatina kusiyana saka uri kuda chi Betho Mashambi hatina takatofanana. Yes, this is the reason why I'm responding because andinawo ndakamboya nchitukira mwana wake andituke vabereki vevana andituke mwana wevanhu hatakangofanana but every day uchingota kana nchida kudaira ndodaira. I'll never be bullied. Ndakanyarara. I'll never be bullied. Ndichiti munhu kubhuliwa ndichibhuliwa nemunhu ndakanyarara muchiomberera maoko. You the same people wana Betho I mean ndimuneka muchiomberera maoko komkana masters then oda pana uya pana utenze nyarara makangofanana. Yes, takafanana. So what? So fucking what? So what? Anapo pamuromo Alice atizvirambi. Anapo atizvirambi kuti anapo pamuromo but pane vana vari innocent. I will do it for the sake of the kana nchikwanza kuitira vanhu vandisingazivi antika I will never leave vana vangu. Problem toda kubelievisa vanhu social media toya pana pachibelievisa social media kudzimba dzedu kuchitambuka uko uda usaenda kubasa datu sero uchituka ini ipa baba nenda kava ndikuenda kubasa usiku ndinenge ndakadzifodera hope uchipaumba ukakwira ukadzika ukapaumba ukakwira ukadzika uchituka meli will never change. Ndinenge ndiripo wangu andina kwanda nditori muhepi muti ndichifana ene ndichiri kinditsa sadza iwe godo uroyi unodla mwene wawo unodla akautakura unouya pano apa uchida kuti meli this meli unotuka ngomwa dzikazoda yes saka so what ndeipi ngomwa yakamboyamba kwako iwe keti kakukumbira kuti ndipe chikafu ndeipi tipe one yakayamba wakanoka kati wede gogogoi pano ndipewo chikafu. You are bringing cases mukati mopenyu wevanhu iwe kuwe kukumba kwenyu iwe nezvaunenge uchituka vanhu uchita uchidini makezi ausati watanga keti mira uchasitanga kuti vanhu vakandiroya mira keti your day is coming wait ndindadaro wait keti your day is coming your time is coming mira chisa cheri musi wacharimwa mira ndindadaro masiriri ramba usingadi kukura your day is coming uchitukirira vanhu zvisina basa uchidini inini I'm here not kukutukai but kukuudzai handisika kukuudzai whether kuzvitambirana kudi but shoko rinongopinda harivhikwi but chokwadi mne mawo wega ndochandoziva nditori socialite wawo wega unotanga kuzvifunga hanimona your day is coming makavhurirwa maropafadzo mukamapiwa naMwari achavhagwa maropafadzo waende zvaya nezvinorwadza keti munamato wangu nhasi wanoda kukunamatira kuna Mwari chaiwo kwete kasemigodhi kanenge kuda kunamatwa kanenge iwewe ndoda kunamatwa kuti Mwari dembaita kuti kete arwadziwe imbomirai Mwari kumutora mupei makore akwande kurarama ndoda kuti arwadziwa chiona mwana wake akura arore zvakanaka achati agoshaya mwana agombeya naye iye ndiye mai ago but anyway futi I don't wish bad on mwana no that's not me sorry Mwari I reverse my words
I'm not like you. So I'm not going to curse and I'm not going to say that pamwana. But in paupenyu Kate, mwari vachauya neme kona. God is coming neme engo. Vari kuuya mwari neme engo. Vari kuuya watuka vanhu vakawandisa, wachunguridza vanhu vakawandisa, vabereki vevanhu vakawandisa, vese vanhu vaituka, vamwe vanhu vaMwari uchivabata bata uchidini munhu wese une uchingotuka. Kona yako iri kuuya neimwe kona. It's coming neimwe kona. Trust me and bata mashoko anhasi. Ndikutokuudza. Bata mashoko anhasi. Zviri kwezvo kuti hanzi tinokurovera chitanza unopenga ane bipolar ano mapiritsi ekupenga anozodai mira. Mwari havana kupenga. Mwari havana kupenga. Mwari havana kupenga. Mwari havapengi. One day uchazoona. Mwari havapengi. Mira, wait and see. Manje pakona manje it's coming. Uchamariswa. Kwete nemunhu. Hakuna antiwa hapana nogona. Hakuna munhu anokugona. Hakuna munhu anokumarisa iwe. Ndiwe kamari kedu pano pa social media. Totonzwa nemi Mwari. Totopfugama tina matrai mimi. But chimira uone zvauchaitwa na chamangungwi. Mwari chaiwo Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah El Shaddai. Mira uone zvavachaita. Ende ipapo hakuna munhu anenge ari involved. Hakuna anenge aripo. Ramba aluta continue. Aluta continue. Aluta continue. Your time is wapadhuze manje mira uone chandoziva ini Mwari watoziva havadhaku enda vanyarari ndati ndiri kutaura ndakamira pano mira manje vari kuuya toda kuti ugozo uute live baye live uchituka Mwari iwe toda kuti baye live uchituka Mwari iwe. It's coming. Ndiregererisi ruma kina siyana neni wangu andipenge ini alojika bare sipo ini. Anaojika bare sipo. Anaojika bare sipo. White muna itiso akuitisama ita marinewe. Ndotaka ndaku titongo marinae. Andira kuta marini sarangu. Andisa kuta marini sarangu. Ndozo yama ngwana. Sorry ndopenga ireni. Ndogwara. Hamuna undona ndaisama ndakainita usamazu. Ndisina kana kuti kudini ndaiti achiunza nyadze kuna 2014 ndakazvininipisa guys. I'll just go and say all right, sorry mkoma. Sorry muri mkoma makazviona guys. Kunge musati nyibedzera kunge muri mapovu mani mimi. Maizviona imi. Vamwe venyu mushondituka nice smell. Ko muri kuenda notsvagei? Ko muri ndichiti aiwa guys, for the sake of peace. Peace yaitwa nhasi. Mablog otonyora kuti zvepeace hapana hapo. Mirai muone. And the true 3 days unongomba uchinzonga uchitukwa. Unongomba uchinzonga uchitukwa. Nasi mabva wabva kunotisorwa zvininipisa usina uchiziva kuti apa I'm just doing it for the sake of peace. Handwana alright, sorry mangwana kwai wangu chitaugwa kutabva kuita peace one chiri pamunhu haungachitori wangu. Chakaiswa pamunhu haungachitori. Unotora chakaiswa pamunhu maybe nemunhu kwete chakaiswa pamunhu naMwari. Ndinokudisturba spirit yako zvisingaiti masiri. Ndinokudisturba spirit yako zvisingaiti. Panotogwa kuti meni unonzwa kunge ameno. Several times I would come to your platform masiriri iwe uchindisamona senge ndiri mwana wako iwe. Ngauye kuno mudedze yawe kuno uchivhinza miromo iyi. Mudedze yawe kuno ndomanya iwe. Kwete kuti ndaikutya. No. I wanted peace. Ndouya iwe. Vanhu vondituka. Simeli chiko. Makaita sekwe. Murukudei kweko. Murukudei. Murumoti wangu mwana mdiki doti guys. It's for the sake of peace. And this could die anything. Takati peace. 3 days wamuka. Ukutukwa. Damuka andukutukwa. Saka are you any better? Inandibatire grudge. Handikonobatira grudge. Handikubatikana wato ndiruma pekutanga ndakuziva with the draw the line. Tichare tinogona zoregerana yes, but you stay in your lane, I stay in my lane. Simple. We don't have to be friends again. Daily. Kurikuta vanhu vanouya vanyuwa kurikuta vanhu. Ina ndiramine mazvita kai. Andiramine kuita mazvita nekupiwa kai. No. Kana ari samasiriri guys anotori nehatred yake inotonzi hatred. Uyu Kechina uyu anotoita zve entertainment zvokutsvaga masters. Ketina chako deep inside the heart
mukatikati memwoyo wake handifungi kuti ane ruvengo rweo rwokuti ndonyatsa kutozoti Meli uyu ndomuvenga kudai. No, kwaari ndezvokutsvaga masters nemaviews izvi paungoti hazozivi where to draw the line. Uyu munhu anonzi Masiriri very dangerous. Akavenga anotovenga zvitori, anotori nehatred chaichaiyo. Munhu ane mwoyo wakasindimara, munhu anotori nehatred chaichaiyo. Masiriri uyu ane hatred chaichaiyo iri deep, ndo yaanayo. Antimaona. So hatidi kusora tichinyepana kana kuti kudini, isu pana patinotozvitaura tingasoya tichitonzi tozodai tototyiswa tozotyiswa tozodai and this and that and this and that. Hatingatyisi every day. Ini handikutyi vasikana, mazvinzwa, handikutyi. Asi kuti handizogoni chete handine, I don't have enough time yekuti ndozoswera ndichita zvamunoita zvezvo zvokuti munoswera muchipa vanhu entertainment, free entertainment, mahara pasocial media pa siku nesikati muchituka mataura masedu, muchituka vanhu. No, handizozvikwanisi because I've got a husband that I need to nurse his hips. I've got kids that wants my attention. I've got me, I want a me time. Yeah? I've got a job that I go to my work. So handina time yakafanana neya munenge munayo yekuti munozovararira moswerera movatira moswerera. Zvino zvamunotaura every day kuti Meli naiketina makechina newe Masiriri, pane chachinja here apa so far? Pane chachinja here? Pane chachinja here? Pane chamabenefita here? Pane chamawana here? Kana kuti it's just free entertainment. The same people vanga vari kwako vachiti dzvanya uchituka Meli are the same people pano nhasi vari kuti Ketina haiti imbwa rambai makadzvanya. The same people wangu social media itakuiziya, hatichombovhundika, totovaziva varipo mucomment section vaitaura rabishu. Madhivira anenge ariko chitora zvamaskrinshot tichiona, chitora maskrinshot achiya nawo. Saka kutaura chokwadi vasikana zvokuti mungatsorera Meli kana kuti kwai kudii kana kuti Meli azodai kana kuti hechi kuseri kuya. Kwana munhu anofamba ndingoti takasiyana, ndinoona tiri vanhu vakasikwa zvakasiyana. Handizivi kuti 2015 kana 2014 kana 2018 njainda ndakatokangamwa ini kuti ndakaitei 2018 ngaizitaura chokwadi ndakatokangamwa zvekwamwari chaiko chaiko ndakatokangamwa handitozivi. But mwari ndakangobatirira dengu ndakangodai akanga ndimudza nyaya dzangu akanga achidai wanga achidza. Next time go and tell your auntie I keep nyaya dzapana papanotaurwa nyaya makukutu pano muwana mangu muno ya nyaya dzinorema hakuna akamboti ndakanzwa nyaya yangu kuseri kwakadai. That means me and you we were not friends and we will never be friends. Masiriri handitika you will never be friends. Keep insulting me kupage kwakwe kokoko uchago traffic because if you don't talk about Meli unenge une 20 views, ukabuda uchitaura zvegarden rako unenge une 10 views. So if you come out and talk about Meli, unoita 500 views, 500 views. So keep on talking about Meli. Kune mazita ekuti mukataura ndi munoza ndiri boss wenyu. Mazano makasendeka ka muradakadzi makamusendeka makati tinde kuna Meli. Ini manje sita rangu arinyanya rinopa haro mari asi zvongove zve 2 days makatita mari. So nhasi amuiti mari mangwana hakuna muchaona utokudza I swear rangu harina maviews makangoita zuro kuda kuswera zuro nazuro. Nhasi itai live mone hakuna masters mukatomawana $100 munenge matomawana ndokurumira handina that harisi that mukurumbira rakatopera makaita mari first day because vavengi vangu vanga vakaungana vese ndovaziva vanga vari kuvavengi vangu vese ikoko ndopavekaenda masters but havana mari yekuzokupa 3 days uchitaura nezvaMeli. Saka handina that value, handisi that valuable, handisi that valuable. Pane komena ndikutsvaga endaona yapo papa. Right. Admini muri kuswera muchitokomenda isede kuti mubloke munhu. Admini muri kuzviwa musasei. Munobloka namamoya ava. Block.
mutsvara muchitokomenda muchidza kubloka neadmin muri kuzvifambisa sei comment section. Guys, madiaries team rangu repano riripo rimwe harisi repano ravinga nyaya antika because murequest team repano padiaries ndangoti muti yes I am still your same sisimeli, but ndangoti I refuse to be bullied by these people. I refuse to be intimidated by anyone on social media. I refuse to be threatened, especially threat. I don't take threats. I refuse to be threatened. Unaona guys pa social media ndopa unoona pane vamwe vanhu ngoti hunhu wacho hunhu hwemunhu ka kune vamwe vanhu vakuru vateti vanhu vakuru vachirespect vachidini panapa, but unozoona association yacho inenge iri kokoko kuchituka vanhu vachimirizika uzoona kuti mai ava ndo hunhu hwavo mani vaipretenda pane vana variko. muri kuvaona ndo zvavari vanhu vanozviti vanhu hakuna zero junkie don't angofanana neslow class. I refuse to be bullied, guys. I refuse to be bullied. Kwai neumwe munhu angachindudza nezuro kwanzi kwai kwaitakwa kunzi makaona chievent chacho. Come on, are you that shallow and petty kusvika pakunoongorora neevent yevanhu? Isusu varidzi vayo kwai haina kutogwa pasocial media. We don't do events so that we can be talked about pasocial media. We do events for ourselves. Events dzatende dzedu hatidi kutaugwa isu. Tedi chitombotaura pakuti guys ngatikande mafoni uku ndisingatombodi sometimes because we don't do it kuti tauro nevanhu pasocial media. Ndeyedu isusu. Ukaona kuti petty and shallow kusvika pakunoongorora kuti kwai vanhu vacho vanga variko, kwai vanga vakapfeka zvakadini, kwai vanga vakadai, vanga vakadai. Ndipo munhu ndakatoseka ndikati ya. Zvakaoma. Brown Deshi, I don't care. I don't care. I've never insulted anyone's child. Anonyepa masiriri laizelo. Tandiri kukudzai pana kuti akati kwai ndakanyora petition ini ndo zvati petition inonyogwa sei inini. Anonyepa ndi insulted. Don't insult vana vevanhu ever paupenyu hwangu handisati ndakamboinsulta mwana wemunhu. Ndakainsulta mwana wani. I really wanted to pano but ndakunudza kuzvidzora. Handi insulte mwana wemunhu. Handi insulted mubereki wemunhu. She lies a lot. Anti aningasina nyaya here dzekukudzai. Ari kuda kutainda melika. Saka therefore she will come with anything choti saka vanotukana. Saka vanodai but to those who knows me pano. Amusati mambonona chituka mwana ini. Amusati mambonona chituka mwana wemunhu. Amusati mambonona chituka mwana wemunhu. Handituki mwana wemunhu. Hey, kaevent kakazodai kugwadziwa neevent, kugwadziwa nevakadzi vava munei navo vana madhumbe kuSouth Africa vakuita sei? Vaita sei? Takaita event kutaurwa isu. Takaita event taurwa, takaita event yedu kuti iite. Inotobuda kuSocial media but tisingatoni munoikomendereko, munoionereko. Don't watch our events because they are for us, they are not for you. They are for us, they are not for you. Hey, vanocho vanga vasina kuchena, hey vanga vasina kudai. Makadi kuvatengera hembe dzacho vakachena kana vanga vasina kuchena. Mai makamira kutarisa mudongorere. Makadi kuvatengera hembe. Hando zvinoita, zvamunoita. Kana uona kuti munhu haana kuchena unomutengera kahembe nebhutsu zvakanaka umupawo muti aiwa izvi zvakapfeka zviti pfeka izvi. Itai yenyu mami, isati namba takambokoka kuti uya kunoti kutengerei mabhega kusteers, kupi ameno, spare. Uyai vanhu, uyai, unokana vanhu mabhega emahara but achibva kwa vakatanga kutotaura nyobvo. Handitenge vanhu nemari. Kuita kutenga vanhu nemari, uyai, ndozokupai mari ungaita laki ndokupa mari. Hechi, porunoti masirira neproblem guys. Takatanga kuita nyaya mai Jeremiah pano tikaita GoFund pano. Way before asati apindira. Makamuona. Makazviona here guys. Makamhanya kutengera maitiketi Jeremiah tiketi kuti vainde kwaari vazodai simply because wakwanza kuti kune GoFundMe account of diaries. We are not in a competition bitch. Do your thing there. Let me do my thing. And totally situkuta nezvei. Siyana neni wangu. Ita malive uchinituka uri koko. Anduwana. Iwoke chinoita malive uchituka uri koko. Inichita malive kana nchita chipindwa ndikuno kana singa nchita kuinginowa. Chako muchibaiwa nekupamba muri koko kameno. Ndisiyana nchita kunoko.
dzikisirana kwacho kwanyanya. Saka isusu tofanirwa kuti tiye panapa tikukumbire regerero kuti sori henyu vasikana, sori henyu chokwadi nokuti imimi ndimi vana Mwari pasocial media. Guys, haiwa ini zvangu I prefer kuti ndituke 2000 days to come. Hamuna apology amuchawana kwandiri, ndakaita maapology hobo chizama kuti paite pisi zvakaramba. Handiteswe, hamunditise futi, never. Nditori nemusoro wakaoma zvokutodaro kana neni zvokutodaro. Wese anenge achida angori andipadhize neni munoda kunopinda. Hey, munotora nyaya dzedu. Hamusimi here maimirizikana timebhuku. Hamusirimi. Hey, ntora nyaya dzedu. Makamboona nchinda unotsvaga nyaya dzevanhu. Shuwa pasocial media vakadzi vakuru totowanga uchinzi kwai togura nyaya. Iwo pamaitaura nyaya dzekuti kwai vakazoda mastendi dzadziri nyaya dzani. Dzasiri nyaya dzameli. Dzenyu dzauya anofanirwa kuramba indotora ini guys, anditori nenyaya dzavo ngauye nhasi tiri kuda toputisa life. Anditori nenyaya imwe yasosende I will take it. Handinyaradzweni as long as muchiita dzevamwe, muchiti dzikauya munopembera muchigudika mazino muchitaura uyai ndine juice, uyai kuno kune nyaya, uyai munzwe munachitaura, ndinongotorawo. I'm just a blogger like you. Hapana chakasiyana, hapana bvi, hapana mupimbira. Takangofanana. Takangofanana. Handikuri nanzve ini. Vari kuwana kunanzve vachikutumirai mari Jameson, vachikutumirai mari dzamene ndichidhimanda kuseri vachidini muchiva. Not me. Me ini. Inini manje. Me, I want you who died and asked you to meet my representative. Mailing IT public apology my ass. Ini do vandamira. Gamu, that will not happen. Gamu, you don't come here and tell me what to do on my page. As long as they talk about Meli. Did you tell them? Did you tell them? So you come here and tell me kuti nyaya dzani usabate munhu ari kuya andina kubata nyaya inini mai host ndinogara kudai munachitaura nyaya yake ega ndakagara kuti pana naMwari vari kutyiwa here ndikubata munhu akauya nenyaya achida nyaya kana nchida ndikutohosta nyaya iyoyo handina ndorega makamboenda here be fair musada kuda kuti tidzvanyirwe panapa ndivhundutswe nevanhu ava mani imini guys handityiswe inini Hey, musai nyaya dzinenge dzauya kana dzemasitiri dzavo dzichiita musadzibate kuti ndivana Mwari kana dzapresident dzichitaura pano ngavarege kubata dzaMelika toziva kuti oraiti vari kurispektana. Munhu anenge ati meni zvakachero kwanzi chii ngavarege kupindira vomira kure. Handika neniwo ndoziva kuti okay avanorespekta kuti nyaya dzaMeli havasi kupindira saka ndindobva ndamirawo kure. But as long as they are doing that vachitora uya kuno ndinototaura ndandondimisa ini vachaita ndati vachapaumba kanhu zvikajesa adona imi muchikanda masters muchishandiswa munenge muchishandiswa muchopa masters vachituka Meli ini ndichibata nyaya tichiita mari tese pasocial media tichatoita tese mari iyoyo tichiita mari tese imari iyoyo hakuna noudzo zvokunzanzi chakazodai hakuna zvinhu zvakadaro. Nditori very down Chadewa, very down nhasi handisi kupopota amana ndingotaura handisi kupopota handitorina kana hasha zvenhasi handisina kana hasha zveni ndikutongotaurawo zvangu tichingoadresa nhasi ndichingokudza kuti aiwaka aloti akondinyiwa handina munhu anozoti kwai chakazodai chakadai chemuti as long as they don't because ndakarina kuti unoshandiswa ka guys unoshandiswa vanhu vanouya simeni woramba iwe asi dzako dzika vanoita kumhanya an eye for an eye simple. Saka guys, regai ndimboti tirima ndakumborara. Ndomborara zvangu. Ndozomuka time. Kana ndikamuka nguva iripo tokoninya, kana ndikamuka nguva isipo tobatana mangwana. Ndina munhu anondistopa kuti nyaya ine munhu anondimumutsa. Ndairespecta but kana vakutondiita ini content yavo. Saka why should I stop? Why should I stop? Ndiri content yavo handiti I'm their content. I will also make money navo. Ndichingopindura kudai vanhu muchitongana kudai so iye againa kuti chingoenda takadaro handisi tine content monetization. Amona. Saka hapana kana chinombonetsa kana kuti chii kana kuti kudii tinongoramba chienda mberi.
usabhuliwe pa-social media uchinzi chakazi dai kuthiwa muranda ka iwe kwaya nefoni yako nedatha rako wega ne-airtime yako ne-wifi yako nefoni yako unethiwa muranda uchinzi chakati usaita chakati ita chakati usaita chakati usaita iyo vachitaza vanenge vachiita no no guys ndakakudzai I'm putting a stop one. I told you I'm putting a stop. They keep quiet about me, I'll also keep quiet about them. Simple. They continue insulting me, I'll also continue to come here and say what I want. Nezvakwanda zvokutaura ndichinazvo. Zvokutaura ndichinazvo. Zvakafanana wakanyarara unongosikatwa. Utaura unongosikatwa. Saka zvinda ndingosikatawo. Yes, simple. Zvina ndingosikata. Yawo ndiana Putin kai. Ndozvatorepo. Handiti tiri mabhuli. Tobhulana kamabhuli ega. Chenyu enjoyaika the drama. Kana tseda kunyarara kunyarara. Ndegignore. But munozviziva kuti mele hatovakwata ndimoziva. Handitovakwati ndosaka ndiri kutodaira. Handitovakwati. Hapana nondikwatisa pakati pava. Kana it's true panache, if you are that weak they'll bring you down after. But chavasingazii ndechekuti manje andiudzwe zvokuita KM Bali andiudzwe. I did not pushed or be told or be put in a corner by anyone on social media. Handitongwe nematerrorist. Isai picture mune nhumbu. Isai picture makadai. To who? Ndiana anondibvunza izvo. Ndiana anondiudza. Anondiudzira zvokuita iti dai. Kana nguva yangu yakwana kana ndichida ndichatsvaga kwaari ndoposta. But handiudzigwi zvokuita. This is my platform, this is my page, this is my life. Handiudzigwi zvokuita iyi. Ngavakande avo. Koko. Ini ndo yakuzokontroliwa manje pasocial media ini. Kuti taso kuda kunyaradza. Pana Mwari here apa ndoda kunyaradza. Pana Mwari here anda kunyaradza. Mangwana burisa mota wokanda. Mangwana burisa chino ini game repasocial media ndoriziva guys. I've been here long enough and it is quick. And it is I've been here zvokuprova. Point to who? To who? Akati ngoma chira kati kudi pana anofa here. Izvo zvindafuma ndakafa here zvaipaumba kuti ngoma rikadzodla chibereko kazodi izvo zvipane here chiri kuchinja. Pane chachinja here. Sokukwatiswa zvimwe zvisina basa manini. To prove them to who? To prove it to anyone. Me, I don't prove to anyone. I prove to God. Hey. Saka guys, me I'm going to sleep. Kana varaya vatanga, go and enjoy the drama. Kana namuka ndiona kuti mood yangu yakamira sei. If I want to come, I'll come on live. If I don't want, ndongoitawo. Kana ndangofunga kuti mangwana ndangobaya ndobayawo futi live. Chimwe takadaro. But stop telling us what to do and stop telling us zvokuita kuti hey what hey vakazodai zvokumuzenge garai kuti mutsidzi dai muitaure wese ane problem nese koko indai muita gurupu renyu koko revari mutakutaura zvezvenge koko muchidedza tsvagai vanhu vacho vakadhisitoya muvaungadze muvadi apa muchivakumbira regere me because in my part I've already done it. Ndakatopfura ndakatopedza. I'm not stuck in my past. Kana ndiri stuck in my past yamuda kuunza iwe Ketina waitaura kuti wakarepwa kutakshop kwawaishanda uko. And why are you not staying in your past? Why are you not staying there in your past? And you have moved on. Waitaura kuti waiabhuswa nababa mwana wako mukomana mukuru uyu kuZimbabwe ukazodai uchidi life story yawaitaura. Why are you not stuck in your past? Why have you moved forward? Saka ini ndonzi kwai stuck gara ikoko. Umaiti ndaibewa chigumwe nababa wangu hey aigwana mai vake akagwana mai vake vasiriwi for years achigwana mai vake masiriwi for mai vake havamudi kana kumuona iye havadi kana kumuona anotoprefer shamwari dzekunze uko ndodzo anoprefer pana mai vake. Shamwari dzekunze ndodzo anoprefer pana mai yake. Uda kutaura kuti kudiwe chaungandiudza. Takasiyana newe vanenge vachikuuchirira ika kumashure vachikunanzvai pasi because ndine muchiva pama$10. Makanditarisa the whole me. Ndoya nditokuchira nditokunene kuti ndipiwe $10 me. Come on.
Me. Ndinanjumwe mukadzini. Waifunga tichakunamata tigoita mabride. And not. Kudos to you, Bullet Ambassador. I see you in the comment section. Kudos to you, girl. Free yourself. Awitwe muranda wangu. Awitwe muranda. Stand up for yourself, Bullet. Titwe muranda. Kuti tiana wafaka kuita mwari. Hands blame my orders. Ndoku siena kwedu zveki Yohana ikoko. Andite. Takungopindira na based on zvavo zvanenge vachita. And ndokutosiyana kwatakaita. Ndokutosiyana kwacho kwatakatoita zvitodza that I'm a better person than them. Ipapo wakabata kaodonasi vanosora chipaumba pakaita guwa raenda kuseri vanosora chimanya naro nhasi. Ndokusiyana kwedu manje ikoko. Ndokutosiyana kwedu. This is why I say I'm a better person than you. Guys, ndizvikombeya hangu. I'm better than you. And more. Ndifundise kwenye basa risofundise kwenye zisina nyanga. Mi kwandakabva munokuziva imi. Munokuziva imi kwandakabva imi. Munoziva, do you know a diary of a barren woman? Munoiziva. Zvaunodla. Munoziva ere zvinhu zvaunodla zvinovava zvisingadliki. Uenda ngochanzana nanzva kusere kwemboka nonanzva. Then mufunga ndingafundise kwenye tumtsindo twemapete. Ndoto ngandifundisira. Manje ningowane muzukuru, mukadzi mukuru chitange haunyarere. Whether skit or not, I don't care. Ndikutara zvandoda. Whether skit or not, I don't give a damn. Man. Kutoitwa hostage. Zvoda utauri, zvaningitaura, zvoda utauri, zvaningitaura. Tinododaira. Unoitwa muranda nazvezvi. Unoitwa muranda nazvezvi. Unoitwa muranda nevanhu, nemabhuli, nemavaroyi vepasocial media. Unoitwa mubhuli. Unoitwa muranda nazvo kuitwa muranda uchinzi hautauri nyarara, haudai nyarara, uzodai, haudai, uchingonyarara ivo vari pana pachi. Inini. Vamwe muchapiwa. Ndopi handisi kumuona. Vamwe muchapiwa mari dzakarasirwa, muchapiwa minyama ichatorwa, muchatorerwa mari yake ine mari zvimari zvamudangopiwa muchadza kuenda mabasa anoshanda. Kuti kwaitomirira kuti mbinga resi, tipewo mari, tipewo school fees, tipewo chi. So guys, signing out ndakuenda. Go and enjoy the drama. 1000 days takaenda. Munditaure every day. Amundi kwatise mabhuli muri, you are cowards. Keti uri pa island apa. Hausikure. Uri pa duza apa. Hausikure. Iwe. Ingondishanyira zvinei. Visit me ka my sister. Visit me ka. You are my sister. Ndi uri mamoyo. Come visit your sister now. Come visit me. Unyasandisungisa zvakanaka ndoda ndibatsa nehome office ndopega panogona ndibatisa ipapo. Ndopega panokwanisa kundibatisa nehome office ipapo. Come visit me. Ndopega panokwanisa kundibatisa zvokuti ma-email chiya tanyora 1000 zvishande zviya kwandiri. Kuuya paground ndishanyirewo ini. Ubve kuseri kwefoni uti vedu ndasvika nhasi ndiri kuna Simeli ndasvika muPeterborough Simeli uyai pano ndiri muPeterborough past Asda onoti handisvikere ndopega paunondibatisa nehome office papo because ndichaita mashura nezviratidzo cheti. Tozviziva isu. Morning, my rights foundation pa deportation ipapo. Pa deportation. Mazepe vakamuvhirira naye mazepe dise. Kwa kuda kubhirifisa nende kapinza mazepe nende kazodai. Mazepe chakazobuda chitsemura wena. Chakazobuda chitsemura wena. Vaida akabva tonopiwa mapepa status ekugara vachiti tikumudipotesa. Ini ndati kana uchiziva mamiriro andakaita huya uzviite tione. If you know zvandiri kuita zvandakaita tisire zvangu kamera say do it. Do it. Tifundiswe nemutsindo wemapeteni. Kwanza tsara once ku UK I'm coming. Oh, aiwa, you are very welcome, Kate. We only kwapa idzi nditoripo.
kondo kwandodedzwa ndichidaira ndo kwandodedzwa ndichidaira ikoyeyo. Uya my sister, uya, come on, I'm waiting, come on, you kwapaidza me. Ndozviuraya guys, ndozvisungira pamutomati sine chingam kurohwa nake chine, ndozvisungira pamutomati sine chingam. Tora chingam kuzvisungira pamutomati cheko cheko. Me uya, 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 svike muno muti ndauya ndosvika ipapo pauri. Uya ndokupa kana postcode chaichai ndokukandira ini ndabheja namai vangu vari pamutapa. Baba vangu vakarara kwagutuko, baba vangu vakarara kwagutuko, ndabheja kudai. Uone kuti ndokudambura mhazha iyoyo ukadzokera uri une boldhead. Kukudambura dambura tumagaro tokaputana toto uone kuti nditori mboko vhasi. Ndouchanodzamo kuti mai vaya havatoiti ngoma yaite. Iwe uya pinda muno, pita bra. Kwaunoenda una Birmingham lidza kusi kure. Iwe kana unaenda Birmingham nditali drive ndiperekedze. Talini achabata phone, achabata phone Talini. Andoda kuti zvirekodwe. Achabata phone. Uya, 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 uone kuti I'll clean your manza zvakanaka. Ndozvivedzenga zvimatako izvo unosingandizivi, kuzvivedzenga unosingandipiwi zvakanaka. Uya, svika panapa. Ndanditauri zvekuseri kwemuti, ndanditauri futi zvekunyepa kana zvekubvunisa zvemathreats. Svika, svika. Chidwindwi chaita sewe, chidwindwi nofunga ndingasora iwewe. You go to gym shamwari for the fitness of your body. Ndoya unoendera kugym. Handitika nditori fit sewe futi. Don't be fooled nebody. Do not be fooled this body. Ndokudhandaradza ukashiya kuti wabva nepiwe. Unochaiwa road kwawabva nako iwe. Singasaoni kwawabva nako kuti wabva nekupi iwe. Satange zvausingakwanisi. Ndituke. Santaure zvodanzi ndosvikako. Uya, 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 usvike paground. Uya naye Tadzo. Talini abate phone achireka. Uya, abate phone. Ndikudambure shure yoyo yakadzara pasocial media. Uya, ndikupane ubvite pano kunoku zvakanaka. Uya, svika panapa. Uone kuti mbuya vaya mai vaya havatoiti, mbuya vaya havatoiti. Uya, oh. Kwandire zvekutamba nemadhoti pasina mvura. Ndituke keti, ndituke 1000 2000 days. Sazoda kunisezotoanze ndoda kuya kondo iyoyo kai ndoya ndichakunetsera every day kusvika wauya pano. Iyoyo ndoya ndichakunetsera daily kusvikira wandishanyira. Kusvikira ukaona takupindura every day kudai seketi wapera. Kudhara vanhu vangasingakupinduri iwe every time iwe. Vanhu vaitotya kutukwa. Ukatuka munhu vanoti sei vanhu vonyarara. Ukaona kupindurwa every day uchipindurwa even na joy chakureva kuti wapera panonaka waburuvara. Wangove hari dzofanziro fe. Hari yofanziro ndezvemuropa zvangu hazvinei kuti anzi wakapesera kurugwarini. Zvangu ndezvedzinza. Bvunza dzinza lineji yangu. Bvunza vekwangu chaivanyanza kuudza zvekwe ndezvekwedu. Asi zvokuti kwai ndezvekuti kwai vakapesera rini ndezvedzinza. Zvaya zvandaenda ndichinonamata kuenda kuchitiza ndichibudza ndakaenda kunonamata ndichitiza ndezvandaitiza izvozvizvi. Zvakuda kudzosa izvi. Ini korokoza ini. Ini riri mukorokoza kai. Ndinonga da kudza izvo. Ini. Izvo zvondo zvaita kuti everyday ndinge ndichikupindira. So guys, me I'm going. And I am a demon. Ndo atinoda kuti tiningirire tirege kusara tigwashunisana nebasa rese. Atisere tichitambira zvinosana nebasa rese. Ndokubatai guys. Tobatsana, bye bye.